Mazuva gume omusiki okusika nezvakasikwa. Zuva, zvakasikwa, chimiro chezuva iroro kana kuchiridudzira mutsanga. Changamire. Zuva rinonzi Changamire musiki wakasika chiedza ngozuva rakunodudza Poshi. Zuva rinonzi Gamuchira musiki wakasika denga rekumusoro ngorakunodudza zuva rePira. Zuva rinonzi Nhunha musiki wakasika denga repasi, gungwa nezvimera ngozuva rakunodudza Nhunha. Zuva rinonzi Dzizere musiki wakasika zuva, Jenaguru neNyerere ngozuva rakunodudza Ina. Zuva rinonzi Chipfuva musiki wakasika zvisikwa zvomugungwa neshiri ngozuva rakunodudza Shani. Zuva rinonzi Mheni musiki wakasika mhuka dzesango, zvipfuyo, zvipemberere naMwari ngozuva rakunodudza Nhunhadzi. Zuva rinonzi Zorora musiki wakasika ongororo nechikomborero ngozuva rakunodudza reNomune. Zuva rinonzi Shumba musiki wakasika Moyo ngozuva ravo rehuvamba pahuronga kunoridudza zuva reRusero. Zuva rinonzi Ona musiki wakasika Munana kana Siyanisa ngozuva ravo rePira pamazuva Nhunha ehuronga kunoridudza zuva repfumbamo. Zuva rinonzi Zuva musiki wakasika Gona ngozuva ravo reNhunha pamazuva avo Nhunha ehuronga kunoridudza zuva reGume.